Muda sego Mambo Solomon. Eh, what is that going on? Oi. Apo. Mambo, tu nanda weird day soga. Ma one. Nukona ma beba nenga chungu ndramba because ndakashiba. Ah! Kushiba jeta. Azu digi digi. Ndo sikanda uyo kuna Mambo Solomon nika imima kukumbolero wa niji niruzi wa utimungu ndi zizi soka se mfana we nila nikuze ka mfana wangu unoshika pane baby so huwa wati baby inini kushiba ndaka shiba so asindaka naka Ndaka shiba kunge tendere black iria Kushiba kunge makete ni emumba Hai ma window amango Solomon Asindaka naka Ozoti Ini musatongo tarise kushiba chete No Indaka shibi swanizu Asikunaka Ah, but it's no shandere is mambo solo Ezo shanda ukamudza kudaro ndopa unonzwa kuti ngandichode zvake mumuromo wake nokuti rudo rwake nofadza kupfuura waini nomunzwa yeah! kutaura kuti zita renyu rinenge mafuta akuru wanzu Ya, soft mbano. Yeah! Mungu wa kutoro ti... Ando saka uchidiwa nevaskana waka wanda. I, yo, ne kushiba kwa kwe kukunomu za watu aladani. Yeah! Yeah! Oh. Kambu